chichange chakabaka mzuva ramangwana kuPrigim Farm. Panguva ino yatoona kuti mavoices anosapota VP Constantino Chiwenga, timu general roya richikomenda pamusoro peflyer rikuonekwa richinzi ZANU-PF Kwekwe Presidential Star Rally awo achange iri kuPrigim Farm zuva ramangwana 25 May. Sanapinda mashoko atoona kuti vanga vachidefenda VP Constantino Chiwenga vachiti general ndoga munhu watoziva kuti aiwa ndiye achasucceeda mutungamiri wenyika ende hapana munhu anouya achimumisa especially pacongress ichaitiwa the ruling party ZANU-PF subscribe or like or bell icon. The Zimbabwe Nkosa vanobudanyira chiti vanoposta that flyer ramuri kuona iro indirambiro achiti the ZANU-PF constitution states that the president can only be replaced by his deputy. Comrade Chiwenga is no competitor at the ZANU-PF Congress. Tomashwa rikuda chongwa netimu general vachiti aiwa yes zviri kuitika tiri kuona you are mobilizing, you are advancing and mune mari, you are rich, you are wealthy and you have power, you have a political affiliation, but panguva inoi we just know kuti kune munhu one anokwanisa kusucceeda mutungamiri wenyika and ndiye vice president ndo VP Constantino Chiwenga vari kuonekwa panguva ine kunzi ndiye munhu anofanira kusucceeda mutungamiri wenyika, not vamwe vari kuonekwa matycoon nemabusinessmen vari kutevera panguva inoi vachida kugaina popularity ava nekupinda muactive politics. Mashoko ari kubuda panguva ino anyatso kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF aiwa yes vanhu vanenge vachiitika zvavo vachityira mhuri dzavo neupenyu hwavo, but these guys affiliation yavo inyatsoratidza kuti pava nemafactions in the ruling party. Bato iri rava nemadivisions, haisisiri the united party yataiziva kuti ZANU-PF munhu waiti kana achisapota the ruling party ZANU-PF akada kungozama ngoro kutaura naye kana zvake pamusoro pepati yavo aiwa mamusikatomupindira, but panguva inoi chikwadi chanyatsobuda pachena kuti aiwa these guys vari kungodya kana vari kubhenefita kumusoro ndo vari kupusha for the extension of power, but the rest people vari kurwadziwa nezviri kuitika panguva ino. Haitodze mafungiro enyu mati kudii pamusoro pechiitiko chipinda comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.